Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Inini ndinotonzwa sekunge izvo zvandiri kuda kuita chitori chivi chaicho and I feel as if ndava kutoda kutobetraya murume wangu, but vanhurume kunze uku dai mukakwanisawo kudzidzawo kubva paconfession yangu. Ende kana wagara wava nemukadzi, please zamai kuti munge muchitrita vakadzi venyu nenzira dzakanaka, ndekuti kana ukagara wabata mudzimai wako nekunze kweruoko, mune ramangwana unokwanisa kuzozvidemba. Inini zvakaitika kwandiri ndezvekuti murume wangu akatanga kundirwadzisa, ende kazhinji ukachita mukadzi pane dzimwe nguva dzekuti anozoita anything kuti ange achingokurwadzisa. Secret yangu iyi mukoma yandiri kuda kushare nemi, handina kana kumbogara ndakaisheya neumwe munhu. Ndokekutanga kunyangwe my best friends chaivo havana kana kumbogara vakaunderstanda kuti mari yemurume wangu yainge ichibva kupi. Makore ose awa neniwo ndainge ndisina kana basa nazvo kuti mari yake inombouya kwaari zvaita sei, but now ndazosvika pachinzvimbo chekuti ndaneta akandipowa ende ndaneta, ende tichirarama muzvinhu izvi tava nemakore 10 years tichirarama muzvinhu izvi. Zvakaitika ndezvekuti murume wangu munhu wekuti aingogara achingondichita. Munoona unotanga uchachitwa zvekuti unozosvika pakuneta wega kunzwa kuti ya panapa ndaneta, ende ndega ndakazosvika pane iya yavanoti pachirungu hanzi you have reached your breaking point. Saka inini ndakatanga kudanana nemurume wangu. Panguva yacho iyoyo pandakatanga kudanana nemurume wangu, murume wangu uyu inini ndainge ndiine makore 18 years ekuberekwa, ende ndakati ndava kudanana naye mukomana wangu uyu akazova murume wangu. Iye ainge ari baba, he was a barber man. Saka ainge auya kuno kumusha kuno kuZim. Saka auya kuno kuZim achibva kuSouth Africa. Iye zvaainge akaita ndezvekuti ainge akadzidzira kuita izvozvo zveubaba kuSouth Africa ikoko. Saka chakazoita kuti ndinge ndichizotanga kumudheita murume wangu uyu inhau yekuti munhu akatanga kundiflashira mari zvekuti zviya mukomana anotongo kunyenga nekuda kwekuti iye ane mari, ende aiti pose paanenge aineni ndaispoiliwa mukoma, kuspoiliwa kunzwa kuti ya I am really feeling spoiled. Aindipa mari yakawandisisa. Panguva yacho iyoyo mukoma akabva azondiudza kuti iye ainge achida kutanga zvake kasaluni kake imomo muHarare. Saka paakandiudza kuti ainge achida kutanga kabarbershop kake muHarare, ndakabva ndati munhu uyu anokwanisa kuzondichengeta iyeyi. Saka ndakabva ndati munhu uyu anokwanisa kuzondichengeta iyeyu nenhamo irimo muZim nemahaselero anoita vanhu muHarare. Shuwa angakwanisa kunyatsokuita mari nebarbershop chete, but anyway iye akabva ati aikwanisa kuzondichengeta. Panguva yacho iyoyo murume uyu ainge aine maruns awo ainge akabva nawo kuSouth Africa, but still kunyange akandivimbisa kuti iye achazondichengeta ende handizofi ndakafa nenzara. Iye akabva azonditi iwe uri kufungidzira kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita business rakaita sei. Ndikabva ndati kowadi waita hako katakshop. Izvi zvekuti unomirira kugera vanhu musoro yavo handione sekunge unokwanisa kuzoita mari yose iyi yauinayo dai wangoitora, at least watanga hako katakshop, because vanhu kunyange vakatambudzika vanhu vanongoda chikafu chekuti vange vachidya. Apa mukoma ndainge ndatozvibhilivhisa kuti I want to be his wife. Mukoma Nashi chandainge ndisingazivi ndechekuti murume wangu uyu, the reason as to why iye ainge aine trust iyo yekuti kana akangoita salon anokwanisa kuzotondiroora, kuzotondichengeta, achingoramba achindispoila inhau yekuti kuSouth Africa uko kwa ainge akabva akasiya maconnections ake, ainge aine maziconnection mukoma. Murume wangu munhu uya wekuti iye anoita iya yavanoti traffic, anotrafika vhudzi revanhu, vanhu avo vaanenge agera. Iye anotora rimwe vhudzi racho obva azoritrafika robva raenda kuSouth Africa. Saka kuSouth Africa ikoko ndokune munhu wacho anohendla vhudzi iro raanenge areceiver obva azoriendesa kunyika dzakasiyana-siyana, but vhudzi iri rinowanzokuenda kuEastern kana kuti kuWestern Africa, ndokune n'anga dzacho idzodzo dzinogona manje kuzochishandisa vhudzi
vhudzi iri. Saka vhudzi iri mukoma rinotorwa kuno kuzimu zvekare neSouth Africa robva razoendeswa ikoko. Ende vhudzi iri kana richiendeswa nemurume wangu, musambofungidzira kuti rinenge riri vhudzi rakawanda zvekutoti panotoitwa bhero revhudzi. Kwete mukoma, ane tumwe tumaplastic twake tudiki diki. Munoona tumwe tumaplastic tuya twavanoshandisa kupimira mbanje. Tumaplastic itwotwo anongoisa vhudzi shomanana zvake obva atotumidzira vhudzi iroro. Saka zvavanozoita ndezvekuti ikoko kunana Nigeria, ikoko kunana Eastern Africa, kana kukauya munhu anenge aine zvinhu zvinenge zvichimutambudza, kana kuti kana vachida kuita maritual aya ekuita mari, then vanobva vazoshandisa vhudzi remunhu iyeye, vhudzi riya rinenge ragerewa nemurume wangu kana kuti nevamwewo vake vaanoshandidzana navo, but vazhinji vacho vari kuSouth Africa. Iye ndiye ega akati ari kuno kuzimu. Saka vhudzi iri kana kuri kunzi pakauya munhu anenge aine zvinhu zvinenge zvichimutambudza, kana urwere, kana kuti vana vanenge vakaremara, kana vaenda kun'anga dzacho idzodzo dzekuTanzania, Kenya, kana kuti Ghana, kana kuti Nigeria, vanotora vhudzi remunhu uya vobva vazotora zvose izvo zvinenge zviri pamwana uya akaremara, zvinenge zvichimukonzeresa kuti ange achiremara, vobva vazopira kuitira kuti muridzi wevhudzi ange achizova iye anozosangana neminyama yakasiyana siyana. Ndo zvaakandiudza izvozvo. Ende iye akati haana kana kumbogara akaenda uko kune base yavo, hanzi n'anga yavo hombe iri kuGhana, but iye haana kana kumbogara akaenda kuGhana ikoko. Iye chaanongoita ndechekuti anongova provide vanhu ava nevhudzi. Ende iye achinojoina akandiudza kuti akabvunzwa kuti zveshuwa unozogona here kutipa vhudzi iri, because once takujoinisa muzvinhu izvi unofanira kungogara uchitiprovhaidhira vhudzi iri. Mukomanashi akati andiudza zvinhu zvose izvi, ndakabva ndati saka ndo nzira dzacho idzo dzaunoita nadzo mari. Ndikabva ndati ndodii, ndoudza amai vangu, ndoudza shamwari dzangu, ndoudza Aniko, but mukoma ndakabva ndati regedzai ndisatengesa murume wangu. Kana dziridzo nzira dzekuti anoita nadzo mari, hapana paakambouraya munhu, plus pazvinhu zvose izvo zvaanotaura at that time haana kana kumbogara ataura kuti iye anochekeresa vanhu kana kushandisa ropa revanhu, vhudzi chete. Ndikabva ndati regedzai ndingonyarara ndingozvidyira zvangu rifa rangu randakapiwa naMwari. Saka murume uyu mukoma munhu wekuti ndakanyatsokuona kuti njere dzake dzakarodza. Aiti kana achifamba newe so mutauni akatanga kunongedzera nzvimbo dzakasiyana siyana, wanyatsokuona kuti munhu uyu ane mweya we-a-businessman, ende iye ainge achitondirakidza kuti he has that business qualities. Akatanga kurova mari mukomanashi, akarova mari zvekuti vanhu vose vaingofungidzira kuti murume wangu mari yose iyo yaainge achirova inhau yekuti akangwarisisa. Ende handina kana kumbogara ndakaudza anyone, even my closest friend, kuti mari yatiinayo, mari yemurume wangu iri kubva pai. Ende chandirongoda kungoudza vedare renyu ndechekuti munhu no matter what haafi akakuudza panobva mari yako, because kana ukagara waudza munhu panobva mari yako, munhu anokwanisa kuzokunzwira godo nayewo obva ati neniwo ndinofanira kuti ndinge ndichizongoitawo mari semaitiro acho aunenge uchiita mari. So ndo secret iyi mukoma yandakachengetedza mumwoyo mangu kubva ipapo, kubva ndine 18 years kusvika right now ndava ne28 years, but ndaneta. Vanhu vaMwari kana muchindinzwa ndichiti ndaneta vedu we, unosvika pachinzvimbo chekuti semunhukadzi unotanga uchati zvaandichita zvimwe kuda zvaandichita nemunhu mutsvuku inini ndiri mutema, kana kuti kundichita nemunhu mutema inini ndiri mutsvuku, maybe haachadi mukadzi akatsvuka seni. But mukoma unotanga uchazvishora bhodhi yako uchizvikompea nemagirlfriends, kudzamara kwazotoona kutoti murume uyu chaanoda chaicho haatombochizivi. Pari zvino kunyange ndikabvunzwa kuti saka murume wako akakuchita nevakadzi vangani, handitombokwanise kurangarira, because vose vakadzi avo vaakachita navo vakawandisisa mukoma. Ende iye aite mistake achisangana negirlfriend anotoiudza kutoti inini
nditori nemudzimai wangu. Saka magirlfriends awa ivo sezvo vasingazivi panobva mari yedu, vanobva vazotanga kuita dzungu riya rekuti vanobva vatanga kundifonera vachinditi izvezvi ndoda kutokutorera murume wako. But inini mukoma, yes, zvinondipa pain, but ndinoziva kuti vakadzi vose ava chokwadi havatombochizivi, ende ndarwadziwa mukoma, ndaneta. Saka ndazongouyawo pano kuti ndinge ndichingokonfesa zvivi zvose izvo zviri kuitwa nemurume wangu. Kazhinji murume wangu iye zvaanoita ndezvekuti anoti one first week haana vhudzi raanotora pamaclients avo aanenge agera, then the second week zvekare hapana vhudzi raanotora. Wiki rechinumber 3 rinozoti rava kunopera, ndipo paanobva kana akazogera munhu waanenge asarudza kuti ndiye waari kuda kuzotorera vhudzi riya, anobva azotora manje, anongotora kaposheni kadiki. Saka kaposheni kevhudzi akamukoma tinokachengeta. Saka vhudzi iri anozoritora obva azoriisa mune kamwe kahari kakangoita kaaltar, so ndo maanochengeta tupepa itoto tunenge tuine vhudzi, akamirira kuti ange achizozviendesa kana kuenda nazvo iye mbune kuSouth Africa. Zvinhu izvi zvakatanga kunyangwe panguva iya yatainge tichiri kurenta, mariwo ichiwanda mukoma. Takazongoramba tichingochinja dzimba, tichiendawo from one place to another looking for a better place where we can have privacy. Saka zvataita ndezvekuti taitsvaka vanhu vanotishiftira zvinhu zvemukicheni, zvemudining, asi zvemubedroom vanhu vaitozviziva kuti zvedu zvinhu hazvibatwe, taizozvitransportera tega zvinhu izvozvo. Ende taimeka sure kuti zvimwe zvinhu zvose tinozviburitsa masikati, asi zvinhu zvemubedroom taizozviburitsa usiku, nguva iya yekuti vanhu vanenge varara. Isusu ndo patinenge tava kutanga manje kuzotransporta mibhedha nezvimwe zvinhu zvakangosiyana-siyana. Ende taimeka sure kuti chialtar ichi hachibatwi neumwe munhu kunze kwangu nemurume wangu. Ende mukomanashi kwemakore ose awa ndo zvatainge tichingoita. Ende kubva zvandakatanga kudanana naye, neniwo ndakangotanga kungoita maheadaches, ndaingorwara, so ndichingorwara ndisingazivi kuti chii chainge chichiitika. And at that time ndainge ndiine pamuviri. Saka mushure mekunge ndatanga kubleedha ndipo paakazogara neni pasi ndokubva azondiudza nhoroondo yose iyo yandakuudzai. Ndakazoti ndaendeswa kuchipatara, maparents angu vakabva vazofind out kuti ndainge ndiine pamuviri. Saka vabereki vangu vakatsamwa pavakazviziva kuti ndainge ndiine pamuviri. Then musi wandakazoaccepta imwe ring iyo yaakandipa ndiriko kuchipatara, ndakabva ndatongonzwa kuti muchibereko mangu omu mune zvainge zvava kuitika. Ndikatonzwa kutoti mwana ainge ava kudzika achidzika ndokubva ndaita miscarriage. Saka ndakati ndaita miscarriage ndokubva ndazoita zvekare mamwe mamiscarriages maviri. Mukomanashi pose pandinoita mamiscarriages zvinowanzokuitika ndezvekuti ndinohave this dream, and ndiri mudream imomo ndinobva ndaona kuti ndinenge ndakabata umwe mukombe uyu unenge uine ropa racho rinenge rakazanganiswa nevhudzi remunhu remumusoro. Zvinhu izvi zvinhu zvekuti zvinotyisa, ende mukati memukombe iwoyo uyo unenge wakazara neropa ndinobva ndaona kuti munenge muine bepa iro rinenge riine zvinenge zvakanyorwa imomo, but handikwanisa hangu kunzwisisa kuti bepa iroro rinenge riine zvinhu zvinenge zvakanyorwa imomo ilanguage ipi. Asi murume wangu iye akatongondiudza kutongoti iye anotongoita izvozvo zvekuromba. Akangondiudza kuti iye akangotanga kungosuplyawo imwe n'anga yekuSouth Africa iyo yaanongoti inonzi ubaba wekuSouth Africa. Saka sangoma iyi ndo yakabva yazomupa task iyoyo yekuti ndinoda kuti unge uchizondipa vhudzi revanhu vaunenge wagera, then iye murume wangu anopiwa mari semari, ende anongoisa tuvhudzi itwotwo mutumaplastic tuya twavanoshandisa kana vachipekeja mbanje kana tumwe tumadrugs. Mukomanashi inini ndiri munhu wekuti ndaluza zvinhu zvakawandisisa, ndaluza madzishamwari angu because handikwanise kuita very close neshamwari dzangu dzimwe dzinoita zvekunamata nekuti ndinotya kuti dzinokwanisa kuzondiputsira altar yangu iyi, ende inini handifarire, ende inini ndakanzi handifarire kuti ndinge ndichizospenda nguva refu ndisipopamba, because sezvo ndirini amai vepamba ndinofanira kungogara ndiri pedo nayo altar iyi. Chinondirwadza ndechekuti iye murume wangu pose paanoenda kuSouth Africa achitransporta zvinhu izvi
anotokutumidzira mapictures ari kuDurban, kumabeach ekuDurban, achienjoya life yake. Ende semunhu wandinoziva kuti murume wangu anodisisa vanhukadzi, ndinozviziva kuti paanenge ari kuDurban ikoko anenge ainawo maslay queen eko ikoko kuDurban. Ende zvinhu zvinondirwadza right now mukomanashi, sezvo ndiri munhu wekuti ndaneta nekunyanya kungoramba ndichingorwadziswa, ndazosvika pachinzvimbo chekuti kana akangoramba achindirwadzisa semarwadzisiro ari kundiita, inini ndafunga zvangu kuti ndinge ndichingomuexposa because iye haasi kuda kuchinja nzira dzake. But kana kuri kunzi akachinja nzira dzake, tinokwanisa kungoramba zvedu tichienderera mberi neupenyu takachengetedza secret iyi, because secret iyi ndo inoita kuti tinge tichikwanisa kuzoraramisa mhuri yedu. But chinondirwadza ndichocho chekuti iye manje, iye anozviona kunge akangwara, anondiona sekunge inini ndakapusa, sezvo altar yake isingadi kundishaya. Ndinongoti ndikangobuda pamba within a couple of hours ndinenge ndava kutodanwa ndichinzi dzoka altar iri kukutsvaka. Handitokwanise kubuda muZimbabwe nemari yose iyo yatinayo, ndinofanirawo kuti ndinge ndichiendawo kumavacation, but handitokwanise kuita zvose izvozvo because altar iyi haidi kuti ndinge ndichienda kure nayo altar iyi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, and the reason why I want to expose him, it is because iye ari kuita zvemagirlfriends. Hey vanhukadzi muchinyanya, ipapapa pane umwe munhu anenge achitoshaya hope achitoti ndine muchinda wangu ane bag rinonzi bag apa, anenge achitora zvake vhudzi revanhu vanenge agera varitumidzira kuGhana. Hey, pakaipa hanzi vhudzi racho rotangira mboti South robva razoti kuGhana. Please let us talk about this issue in the comment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokutendaiwo nechirongwa chenyu. Ndiri munhu wekutoti ndiri kutodzidzawo each and every day, ndiri kutongodzidza something new. Saka ndauyawo pano padare renyu kuti vedare renyu vange vachindibatsira, because pabasa pandiri kushanda ndiri kushandisirwa minamato. Ende zvinoita here kuti munhu utongoshandisira munhu munamato, munhu asina kana chaakakutadzira, kuti ndinge ndichizoziva kuti pabasa pandinoshanda ndinoshandisirwa munamato. Mushure mekunge inini ndazoendawo kune umwe muprofita uyu ndainge ndatongomunzwawo kuti anobatsira. Saka ndakati ndaenda kuya akabva azondibvunza zita rangu. Ndakati ndamuudza zita rangu, munhu akafreeza mukoma zvezvekuti akafreeza zvokuti ndakaona kuti there was something wrong. Ndikabva ndamubvunza kuti ko chii chiri kuitika nhai madzibaba. Ivo vakabva vangoti hapana, but ndakabva ndangonyumwa kuti there was something wrong. Ndakati ndangoramba ndangoenda kuchechi kuya ndikaona kuti madzibaba ivavo vainge vaine kamwe kakundimaka. Kudzamara one day ndakati ndaenda kuya mataxi akanetsa, saka takabva tati ngatifambei zvedu tichienda mutown, inini neumwe mukadziwo, iye anogara kune rimwe location, inini ndinogarawo kune rimwe location, but kwakaita kumaploti. So tichifamba tichienda zvedu kumtown, saka akabva ati imimi zita renyu riri fani. Ndikati ko wai riri fani? Iye akabva ataura kuti umwe musi akaenda kumba kwemuprofita uyu, ndokubva asvikako kuine kaline, but painge paina vamwe amai vainge vari pamberi pake. Saka mai ava hanzi pavakazotanga kushandirwa vakabva vazotaura zita rangu vachiti mukadzi uyu wandinoshanda naye ndoda kuti ange achidzingwa basa. Saka akabva azotaura zita rangu. Ndakabva ndati mukadzi wacho akaita sei? Vaya vakabva vazongorondedzera kuti mukadzi wacho akadai. Ini ndikabva ndangoita sekunge ndisingamuzivi zvangu. Kubva ipapo ndakabva ndazorekedza kuenda kuchechi ikoko. Saka ndo pandakabva ndazoziva kuti saka mai ava vandoshanda navo vari kupota vachindishandisira minamato, because iye mukadzi uyu akabva aita kundirudunurira zvose izvo zvavakaudzwa pamusoro pangu. Ende kana vachida kundikuvadza vakaudzwa kuti vanondikuvadza sei. Zvekare vakabva vapiwa makendo, ende vanopota vachipisa mafuta ehwai. Ende zvose izvi mukoma zvinhu zvekuti ndakatogara ndazvisuspekta kuti why is it mai ava pose pavanopinda muyadhi memurungu ndinobva ndanzwa vachinhuhwa mafuta ehwai.
ende ndava nekamwe kakuvengwa. Munoziva kakuvengwa nemurungu. Kazhinji murungu haavengi vashandi vake, anongokutrita the same. But inini mukomana kana tichishanda so takawanda, munhu anenge achingoonekwa mistakes ake ndini. Pari zvino pakangoitika mistake yaitika, apa ndiri munhukadzi, varume apa ndiri munhukadzi, vanhurume vanokwanisa kutoita mistake yavanenge vaita, murungu anouya opedzera shungu dzake pandiri. Mukomana asvikana parisi pagedhi pemurungu panongogara pakazara matombo, ende ndakatombovaona zvangu vakamira zvavo pagedhi vakatarisa but havana kundiona. Izvo ndainge ndakawanda zvangu neumwe muti, ndikabva ndazovaona manje vachimwaya matombo pagedhi paya. Saka minamato yose iyi yavari kundiitira kuti inini ndinge ndichizodzingwa nemurungu. Nhai zvinoita here kuti kungoshandisira munhu asina kana chigumbu newe minamato kuti angodzingwa basa? Ndinokumbirawo kuti kana mukazoposta nyaya yangu mundiudze mukoma, ndichazotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, zvinorwadza hazvo vedu we. Please ngatizomei kutaura navo mucomment section. Ipapa pavaitongoti mukoma inini ndikadzingwa basa ndinotoshaya kuti saka ndichaita sei. Apa I am a single parent, vana vangu vanototipendawo pandiri. Zvakangoma hazvo vedu we.